ichokwadi muri yeZimbabwe ndinotiwa Washington mari mini ground boys ngura sacorespondent we ZBC National FM muri yeZimbabwe ndasvika pana pa ndina amai vamuri kuona vava vandakamira navo pano vandiri kutaura navo tiri pana pa muri yeZimbabwe amai vane dambudziko ravari kuda kubatsirwa kuti zvingafambiswa sei handitika amai ka ngatichaure zvedu vanhu hatinei nemazita evanhu chatikuda kutsvaga pana pa ndechekuti tingabatsirwa sei handitika nekuti imimi ndiri kuona muri kushushikana muri kurwadzwa pano pamauya pana paimba yemhepo kana kuti paZBC pana patinandika inyaya yekuti muri kuda kunzwisisa kuti mungabatsirwa sei pane zviri kuita sei zviri kuitika makadii zvenyu amai andiika amai chii chiri kunetsa panyaya yenyu chaita kuti pazuva ranhasi munge muchisvika pano muchiti mukoma bhozho ndibatsireiwo pane zviri kundinetsa chii chakaitika inini ndakabatirwa munavasikana vangu ndakarorwa ndine vanavasikana vangu vaviri makarorwa mune vanasikana vaviri ndarorwa ndine vasikana vaviri musiwa nditi ndasiya foni zvakangoitika makaenda kuchechi musi wechitatu ndaenda kuchechi musi wechitatu mwana akandifonera nemusi wefriday achiti mama pane zviri kuitika ndikati zvei ndobva tanga kuchema ndobva aenda panext door ndobva wandifonera zvikanzi mwana wangu ari kungochema asi asiya nyora tsamba kosangosiya nyora tsamba ndikwavia ndobva anditi tsamba izvi akanyorwa hazvina kumira zvakanaka ndikati makudzwa nemanext door manje zvikanzi mwana wenyu ari kuchema mukamubvunza kune mwana wangu azoenda kune mudzoni wangu kunasisi wake mwana angatobva pamba atobva pamba izuva remusi wefusunday asi musi wacho takarepwa nababa wacho nacho akarara panext door hanzi nepanext door arara mwana wemu airara achingovhundwa chii dedi dedi andikamutora ndikazorara naye pamubhedha ndikati chii ngozvaisimboenda naye kuchechi zvikanzi dedi warara nei warara neve koinda zvikanzi watopinda mumba ndakuda kuti ndichibika sadza ndiende kwasisevo ati kwasviba hakuna mwana anofamba usiku zvikanzi ndobva ndati mama havapo nhasi vaenda kuchaisa kaini handikwanisi kurara munhu ndinorara kwasisi zvikanzi havana munhu akubuda gedhi kwadi ndo uyo gedhi kwasviba ive rara munhu andibva ndarara munhu imba yerudzii iturumu saka yanga ari murumu make saka iye vakazonomupindira rumu inopindira namadhoo inopindira namadhoo arit semwana akakudzwa nababa ndobva vati vamushedza nezita zvikanzi pinda munhu mbedro vati baba ngoti baba wake atozi kuti ndobaba wake nokuti akakudzwa nababa vanhu vanototi baba ndobva vati chii chisimo mumba mwana ndobva ataura kuti hamuna chakati ndichakati chakatikati zvikanzi hoo chinditemedzera trouse angu ndipfeki hanzi ndobva da kutora trouse ndobva apa dedi atumwana dedika ndakunorara dedi zvikanzi zvona kuri kuenda unorara kupi handiti mama wako havapo mwana kamwana kahanzvadzi yako haapo chirara kanzvimbo inorara hanzvadzi yako zvikanzi dedi ndirare munomu zvikanzi iwane hanzvadzi yako handimese muri vana makaberekwa namai vamwe chete ndemese muri vana vedu zvikanzi hazviite ini kuti ndirare muno ndakunorara kupi kupa mangu ndobva kuda ndokuenda pakupa make hanzi mane
16 years panguva iyi handidya anga ne 16 years sino dzenge sino dzenge mwana uyu anga ne 18 years 16 years panguva iyi ndobva taenda kupolisi ndobva notariswa saka ita zvokubvunda zvezvi ndokutanga tisaenda kupolisi zvimwe ndiro sorry chaita zvita zvandiri kunojamba kuti zvanenguva crazy ndichienda kupolisi zvikanzi mama inini babawa hamutyiri upenyu hwangu chandasiya ndiri mupenyu indafunga kuti ndingobva pambapa ndongoenda kwandanendaenda kuti zvaitika nguva yacho namama ungadai makanzwa kuti ndakafa ndikati hazvina basa tadaenda kuchipatara bvatariswa bvabvunzwa zvakabvunzwa bvatanzi mumotora bepa renyu moya mumasikati motora basa rengu bepa rengu kuza yanga yalanch apo patapuwa bepa redu semwana akatozotora mumapepa aya mhene paanga akawaviga kutya kuti baba wacho anozoziva kuti aenda kuchipatara po mapepa aya kose paatakangobva kupepa ndaisa mubhegi iye ndobva apinda nembo saka anga kamweya kaikaika kutya kuti vanozobaona ndaenda kuchipatara akumaviga viga mapepa aya ndikati hazvina basa izvi ndobva azotabudisa mapepa aya tabva taenda kupolisi atisati taenda kupolisi akwakatifonera pamarimba pamarimba ko zvinhu zvakaitikira kupizvi Whitecliff. South. My small state. Right. Ko makango ndirina kuya titore. Dara munhu wechivanhu takarora handiti mapostori asi akazopanduka ari kuziva zvishonga hama dzake mapurisa hama dzake maloya hama dzake masoja saka zvakutaura kuti tinogona kungosungwa hauzive kuti tozoitwa sei tokusungwa isu tisingoditega tizive mushonga ndachatinoziva tongoziva kuti chigubhu chemunamato hamutyiriwo here upenyu hwangu achingodaro mwana saka mangwana achona tibva mangwana achona takanzi mozoya mangwana achona manhere ayo ndobva ndii saka iyoda kuda kunondisungiza chirega rukutsi ndakagara nemwana wako ndichimuendesa kuchikoro akamuendesa matemo maviri saka mubhadhara wangu nderei zvana kubva nhasi bata mumangu iwe nemwana wako hamuchatyidzana hamuchatoonani mwana wako akutanga kupenga kubva nhasi ende hamuchatotora uri mese kana kutoonana mato mhandu nemhandu muchakaura musati saka kungodaro mwana izvishuwa mangwana achona ndopandaka achada kuuya pamba kungonzwa kuti mwana imwe akurara mugoni azoonekwa ari kwakati azoonekwa kwakati umwe musi ndatoneta kwatsvaga ndichitoenda kumapostori kuti asienda kuhomina mari bvazoya usiku akatobvarura hembe akanonga magaba pakati peusiku saka ndaingonzwa vanhu kuti mwana imwe anenge akupengeni tamusangana naiuka akapfeka madhendi akanhonga magaba imi mambo zvanu zvekuta mwana imwe takamuona usiku ari mumbako mugomo rakakati ndobva ndaiti ndikanzwa kuti mwana mwari mugomo ndoenda kunomutora mugomo mweme ndimogango vanomutorere mwana yemugomo saka kana musunga kuti ndiiku
ichokwadi muri yezimbabwe ndofunga muri kuzvinzura mashoko arikutaura amai ava kuti varikushedzera kuti ivo vari kuda rubatsiro hongu vanoti mavana akabatwa but vakazoudzwa kuti munogona kuzorwara njere nokupenga chinova chiratidzo chakutoitika zvakare kumwana so vari kuti muri yezimbabwe